Vairwira kuti tsika nemagariro edu zvirumbidzwe titeedzere magariro kwete kuti vairambidza kuti munhu ane chitendero chake kwete asi toziva kwatakabva saka munhu anga aine vana vake vari paFacebook vavanoita mashows ambuya toita sei ambuya ndinoda kuita zvakati vachivadzidzisa kuti zvinonzai isu sevana vavo taitomboitawo shanje kuti ambuya vanyanya kuita vana vanovada vari padhuze navo vanenge vari kupiwa more attention than isusu asi vanga vari pabasa upenyu hwavo hwese hwokudzidzisa chivanhu chedu kuti chirambe chichiremekedzwa sezvinoita nyika dzakawanda vakafamba nyika pasi pano pese vachindiudza kuti nyika dzakawanda dzine chivanhu chacho zvandiri kuona zvivanhu zvevamwe ndo zvandiri kushuvirawo kuti kwedu kumusha titeedzerewo zvedu pavaifamba pasi rino vachisimudzira mureza wenyika ino nechivanhu chedu.